Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wango agara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, hanzi kwane slogan new one yemusangano yeZanu PF. Ndoyandoda kuti ndikunzwisei muzvinzwire mega. Tapedza kudaro tobva taenda kwanyirwa vanhu dzimba sezvamunoziva kuti zvikamuka zvakakwidza musangano unogona kumboti vanhu chimbobva ipapo makagadzwa nani, makagadzwa siri pamutemo, matitle deeds chino nechino, aiwa nyaya dzacho dzinenge dziri kuzofambirwa. Handitika handizoziva hangu kuti maZimbabwe takangwara kusvika papi kana takapusa kusvika papi, because munhu akutema nedombo ndiye ari kuzouya nemapiritsi, ari kuzouya nemabhandeji achida kukurapa chironda ichocho, wobva wafunga kuti munhu iyeye munhu po but unenge uchinyengedzwa. Handitika saka toda kuti tipinde muvidhiyo ndokuonesai mosiya comment section, wotaura mafungiro ako kuti unozoona sei zviri kuitika izvi, bo here kana kuti bo here. Handitika pandisandapinda munyaya yangu iyi semazuva ese munoziva kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo, toita sei tofambira nyaya yacho. Handitika kana wakavharwa mari nemunhu waunotoziva, wakavharwa kana mari nemasini recovery team iripo, vakomana vesecurity vari pastandby, vakanongomirira izvozvo chete. Boss Sauro, boss mafia team yakangomirira izvozvo chete kuti pakangoita anetsa vanobata munhu. Handitika saka ndibate kuinbox kwangu pasame number idzodzo, ndoita sei ndokusanganisa nevakomana verecovery. Handitika tiri ipapo futi panyaya iyoyo, aiwa kandokuti mhuri yangu irarama, hama dzinodikanwa. Ndikasapesa maadverts iyayaya ndinoita sei ndinofa nenzara. Handitika pane vari kunzi kuhle construction, ndo vanhu vacho vamira ndikudze flyer munyasoona zvinyasoverengeka. Handitika kuhle construction, right, ndo flyer riri apo. Bricklaying, zvese zvekuvaka ndo vanhu vacho ivava. Toziva hedu kuti mazimba tinenge tisina dzimba kunoko, but zvavari kuita manje ndeyekuti ukanzwawo murungu kana kubasa kwenyu pane kabasa keconstruction kada kuitwa, ukavalinka vanokupawo kamubhadharo, wokwanisa kuita sei kuraramawo. Handitika watooneka neka extra bag muhomwe, zvinhu zvako zvakuita sei zvakutoendeka. Handitika saka right, reka tipinde muvidhiyo sorry, reka tipinde muvidhiyo munzwe slogan nyowani kuti pari kupisa. Slogan nyowani baba, takaita sei takaenda hai ndonakirwa zvake, ndisiyei ndinakirwe, siyei zvangu ndispakwa nekuti kasadaro unogona kuzongogemuka otozonzwa konfeso akazongoti zigi mbadona kana akazongoti munangagwa mbadona mbatofa. Saka pakashata baba. Saka zvinhu zvacho mawani tikuziva tiri panguva yakaoma, zvinhu zviri kurwadza, zvinhu zviri kunetsa, but tikada kuzonyanyoita too serious tinofa neBP, hama dzinodikanwa, ndo chokwadi chiripo. Saka reka tinzwe slogan nyowani kuti haufa. Oye! Sadc Chairperson! Vamunangagwa oye! Sadc Chairperson! Pasi nevanozviramba! Right, munoti neslogan iyi. Rikadidzokorodze muizwe new slogan, brand new Zanu PF slogan. Oye! Sadc Chairperson! Vamunangagwa oye! Sadc Chairperson! Pasi nevanozviramba!
Right, ndine video randiri kugadzira randoda kuzokuonesai kuti what are the benefits ekunge nyika iri iyo chairperson weSADC kana kuti mukuru wenyika ari iye chairperson weSADC. Panapa sezvamunoziva kuti tiripo pakungorodzana nekupanana chiruzivo handitika. So I'm preparing a video ndouya naro panapa ndokuonesai mabenefits acho, but pakaipa ma1 but zvisinei hatisi kuda kunyanyotaura neizvozvo. Rega tichienda tinzwe mainterviews evanhu vekustoney rich kuti vari kuti chii panyaya yeland iyi nematitle deeds. Takabatira hura mumaoko iko zvino nekutsikwa kwataitwa nevakuru vedu, tanzwa kusunungurwa, tanzwa kurerukirwa, kana anga vachimanikidzwa nekudzvinyirirwa nokudii, zvose takutotenda kuti zvapera nekuti tasunungurwa. Saka kuuya kwaminista togamuchira tofara, uyezve tinoziva kuti kuuya kwavaita tichadzingwa. Takauya muStone Ridge nemuICOT gore ra2000 pakamboitika murambatsvina, pakazoitwa land acquisition nehurumende kuti paitike urban expansion kuti vanhu vawane pekugara. Saka tagara saizvozvo kune macompanies nevamwe vanhu vanenge vachitaura tine madeeds munzvimbo yakagazetwa nehurumende kuti iitwe urban expansion. Inini ndiri kufara ini, ndiri kufara zvokuti ndakauya 2000 muno murambatsvina, ukasvika ukauya takatopinda muchine fodya yaimurungu, kusvika murungu aenda tichiri pano. Saka apa ndinoda kuzvitenda, ndafara strike naminista auya muno. Right, hanzi tinoda kuzvitenda, tafara zvikuru nani naminista abudikira, minista asvika panzvimbo. Pandambozvitaura kumashure unoti chiinazvo, inini ndikakurova zimbama, ndikakurova nedombo kana ndikakubaya nebanga, ndodzoka mangwana ndichikutova, ndichikutengera mushonga, ndichikutengera mapirisi. Ibho here kana kuti bho here? Isa comment section otaura kuti mafungiro ako unoionawo sei chi nyaya iyi handitika. Even though the new slogan futi unoionawo sei slogan itsva kuti Sadc Chairperson. Ma1 chaiyo handitika. Saka ndo video ranga ndangokubatirai, ndo video ranga ndangoya naro, just a quick update kuti muzvionere, muzvinzwire zviri kuitika, kuti aiwa minista vaenda kunoona vanhu vari kunzi vakagara zvisiri pamutemo, uyezve vanhu vari kufara kuti since minista vauya, minista vasvika panzvimbo, hatichadzingwa, zvinhu zvedu zvapo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane mchi mu video rinotevera. Thank you for supporting .5 Creative Studios.